Tinokudokesai mabuja tauya dzanyasi nhau dzozuva re13 mwedzi uno waKubvumbi. Tiri kutanda nokurangaridzana kuti wari kunyoresa vanhu kuvhota wari papuraimari yoparukonde nopapuraimari yopamavhurazi nopapuraimari yopashinga. Ngatishingei kuenda ipapo kusvikira mangwanaku wanenge wandoripo panzvimbo yebodziyo. Pokare wari kunyoresa zvitupa pabodzipo nokunyoresa vanhu mapepa okuzvahwa wari pachikoro chopuraimari yopaChibeta yopamakora noyopamatedza waripo pokare kusvikira zuva re15 mwedzi uno. Idi endai konyoresa kuti zviite zviri nani. Wanenge waboya zvitupa mohamaita akarikiriki konyoresa kuvhota pokare zvinoita zvakanaka. Matarodzi mhosva agoita kubenhutsa shure zvinhu zvanga zviri kuitika zvokudanidziwa kubisiwa makanzuru zvowanhu wakanga wari pamubato roPDP wakadai sana Mafume. Tiri kutofara kuti kuBulawayo nokuHarare wese wanzi wabenhuke kudzokera kukanzuru. Wakanga wadanidziwa kubisiwa mumakanzuru ya pakapera sarudzo dzomwedzi wapfuuradzi. Unotosaya kuti wakuru wonyikawo wanenge wachimboita mutambiro wakaita sei kuita kudari. Wamunangagwa nyasi waenda pokare kuita zvawakajaira zvokuparura. Unyasi wanga wari kuparura zvikepe zvokuraurisa zvinoseenzesiwa nowanhu kuBinga pabodzipo nokuKariba. Ipapa wagoita izvi wachitoreketa kuti ndokuti nyika ibudirire, asi wandoringa wandoti hurumende inofanira kunge yakazviita kare izvi zvokutoti wanofanira kunge waribe kana kureketa chinhu nokutoti wakazvinonogera. Hino kuti zvichaita kuti wanhu wekuBinga pabodzipo nokuKariba wagowavhotere chere gore riri kuuya. Tiri kutoziva zvedu kuti kwese uku kundoita zvinhu kuti zviite zvosarudzo zviningane nawo. Tichiringa gwaro rakatuhwa nomuferefete mukuru wonyika Auditor General munyika kudare reparamende aidi pakaita kunyangariwa bazi rozvokubuditsiwa kwemasoko riya nagurukota Monica Mutsvangwa mugore 2020 rakagotenga kubhadhara mari yodzimotika dzinosvika 24 dzawaribekana kuboya. Aidi zvakatoita kuoma. Mari yakabhadharwa makoreya yakagoita mamiliyoni 111 anozviuru zvinosvika 42 nomazana 2 117,042,902. Idi pakaita kunyangariwa apawo kwai kunyangwe bazi rinoringa nozvofundo yevapwereri kwai rakagobhadhara mari yokutenga magumbezi, asi paribekana magumbezi akauya anosvika 260. Pakaita kunyangariwa chaipo. Makutukutu akaita kuenda achichema hawo zvinotoita kuhwadza. Dare rodzimhosva ragoti iro hurumende igobhadhara mamiliyoni okuAmerica 10 kukambani yoXGMA Zimbabwe iriyo waChina. Izvi zviri kuitirwa nokuti hurumende yakasaina pasi kuti ichagovapa ivhu rokuti wavake dzimba kukuwadzana nokupomona. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ipapa zviri kutohwadza kuti wakomana zvakaita kudandi wari kutoita hawo kupfadura mari wachiendesa kuwaChina paribekana chibodzi chawagoita. Apawo wagonzi hurumende igovapa pokare ivhu romari inoita mamiliyoni 10 okuAmerica. Pakaita kunyangariwa. Tiri kuita kusaya kuti zvichaita kupera sei zvakadandi. Tiri kufara kuti wamunangagwa kwai wagoita kuti Elvis Nyati akapondiwa kuSouth Africa agopuwa rubatsiro rwokuikiwa nohurumende. WhatsApp wagotiwo wachaenda kuita zvokuratidzira pamahofisi awamunangagwa pamunhu mutapa nokuda kwokupfa kwaChe. Aidi ngaarambe akazorora murugare mugwichoyu. Nyika yeZimbabwe yagoisiwa
pasi munyika dzinodiwa makambani opasi rese anoita zvokuchera aidi makambani ozvichehwaya anobvunziwa gore rega rega inonzi Fraser Institute kuti ndokupi kwavanokuda kuti wagoendese mari dzavo. Zimbabwe yabva yaenda pasi zvakaita kunyangariwa. Ndipo mugwava muturi wari kupaumba kuti kwai ndio wanho yese munyikamo pasi rese riri kutoda kumhanyira kuuya kuZimbabwe, pakaita kunyangariwa. Munyaya ichawadza wazhinji kureketa kuno kwai mutengo woupfu uchaita kukwira kureketa kuno kwai wanoita zvokugaya upfu. Bazi rohurumende roGMB raakutengesa tani rochibahwe zviuru 45 zvemari yomunyika kana kuti 500 emari yokuAmerica. Pabodzipo nokoroni kwaiya kutengesiwa zviuru 66 patani kana kuti 440 emari yokuAmerica. Pakaita kunyangariwa chaipo kwai ipapa upfu makirogiramu anosvika 10 katsapo kaakutopedzera kaakuita madhora okuAmerica 10.50 kana kuti mari yomunyika inoita pachirungu $1,665. Pakaita kunyangariwa chaipo apo kwai furawa inenge yaakutengesiwa nezviuru zvomari yomunyika 250 patani ribodzi rega regani. Pakaita kunyangariwa chaipo heno kuti nzara iyi ichaita kudini gore rino. Zvomari kwai mari yokuAmerica iri kutengiwa $150 emari yomunyika nemasendi 20 ribodzi. Mari yagopuwa makambani iri kusvika $32 emamiliyoni emari yokuAmerica. Idi haidi hwendo huno tichaita kukaura idi tiringedzo pasi rese. Tiri kutanda nonyaya iri kuhwadza wazhinji kwai kuKZN kwagopfa vanhu vanosvika 250 259 pachirungu, zvokutoti ipapa kwatonzi dunhu rose reKZN ratoita tsaona chaiyo. Hurumende yavo yagotoita kureketa kuti waakutoisa zvese wanogona kuti wagobatsire nokuyamura vanhu vari ikweyo. Iri pakaita kunyangariwa tikundoti mweya yawapfayo izorore murugare. Wamwe wazhinji watosara waribekana dzimba, wamwe dzimbadzo dzakagokukuhwa, wamwe wakutofungidzira kuti peno kwakaita kundengendeka kwenyika chaiko nokuti mazambuko maendera yagoita wanga waribe kumbobvira wazviona zvakaita kudandi. Mvurayo yagoita kurikitana chaiko kuita unge yawe waita kupenutsira chaiko chiperi chese chomvura zvokutoti zviri kuita kuhwadza kureketa kuno. Wamwe heno kuti wachagosara wachitangira poi. Wazhinji nyasi waita kufara chaiko pareketiwa kuti mutungamiri weoperation Dhudhura agonzi abatiwa nomhosva yokukuba munhu mugore ra2019 nokuti pakare aribe kuenda kudare dzimhosva. Haidi zvakaita kuoma asi tiri kuita kufara nazvo. Chandohwadza wazhinji kuti aribe kupuwa mutongo wokugara mujere, agonzi areke kugara mujere. Haidi zvakaita kunyangariwa chaiko. Nyika dzomusadhaki dzaramba dziri kutumira masoko okunyaradzana nonyika yeSouth Africa nokutoti ipapa mafashama aitika kuKZN ya anga aribe kumbobvira aitika zvokuita udzi hwakadari. Aidi hwendo huno kwai zvakaitika 2019 zvanga zviribekana chibodzi asi zvondo huno zvakaita kunyangariwa chaiko. Toramba tichindokumbira kuti yawe azorodze nekunyaradza mweya yewapfayo. Didier Drogba kunyika kwacheku kwai agoti ada kupindawo kuita ndiye mutungamiri webhora munyika mawo. Ada kuteedzerawo zvakaita Samuel Eto'o heno kana akazvikunda asi tinoramba tichindomushuvira tuzvinhu. Mumitambo Champions League kuEurope ko kwai Liverpool iri kutamba noBenfica apawo Manchester City iri kutamba noAtletico. Tagoringira kuti tione kuti chikwata chinoita kujiwa ndochipi ipapa nokuti nozuro Chelsea wakaita kupfa kuhwadzisiwa chaipo pago yokupedzesera zvakaita kuwabaya chaiko asi toramba tichindoimba kuti mutambo unoramba uchindonakidza. Takadaro zvedu aiwa tagumira pano mabuja. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.